So unoziya baby ndo kumaraini kwedu manje kunoko. Apa tinoda mota kunoko. Aiwa zvemota una uri kuona inzwazve baby mwana ipapa anditi uri kuona pari kubudikira dzimba idzo ndichazondokuratidza futi ipapapo ndo pamba patete maesnati unofanira kuziya hama dzangu dzese saka kunoku kwakanaka bhozi kunoku kuringe kungori netu hakuna pressure yakanyanya stere asina uye mota aiwa hapa time patinoya aiwa pamotokari tichapagadzirisa ipapa because uri kuona manje kwese uku ndo maarea acho kuti uko kugomo uko manje taiti tichienda tichindopfudzira mombe iro gomo iro mugomo ivo maitika zvimweni chako ndofunga tikaita nguva tikaona mbuyaka ndichaita kuti tomboenda kombondoona mubako macho umomo pane pamwe pataimboishereketa ipapa Ndisaka mukoma wako airambira kudhorobha. Hakuna kuiti. Aiwozve ndo kumaraini kwacho ka. Kana ndiri kana kunzisara kuno kubebhika andisari. Hauna nyepa. Pane vanhu here pana? Halo? Munokoti pano vanhu pangashaike vanhu. Mukoma. Asi kudi. Imwi. Yes mukoma. Kanjani asi takarambana. Tina kurambana. Uda mandigire. Mauya nei. Tagara pasi. Imi. Ngatigarei apa sedu. Ngatigarei apa. Muriko kunoko? All right. That's nice. Tigashire. Munotambireko mukoma? Mukoma makadi? Aiwa tinosimba. Mai nini murisei? Aiwa tiri right. Kurisei kutaundi? Kutaundi kwakanaka. Kungobvunzira chirango. Wega unotongozviona kuti aiwa wana vari kudanana. Aiwa. Maita unge matwinzi kudai. Chando kani ndikutona kuti kana nekuno kuchando chacho chiri. Aiwa chando chiri kwezi. Akuri kutonhora mfundo. So munoziya mukoma vanhu vakanyanya kudanana zviya. Yeah. Vanoguma vakuita vanhu vakafanana ka. Amusi kutozoona here ipa. Muri kuiteedzana kudai. Sure. Ungobvunzirawo chirango. Watanga bamukuru wenyu mai. Muwazivera. Matiunzireiko manje kutaundi? Tichiuya nei kutaundi? Tangoti regaiti kombuya varipi? Waona kukuza isu. Waenda kunamo. Kunamo kwani? Vachandiko bose bhuku repamachanzize. Pamachanzi. Ndiana shaika futi. Pamiripo paya machembera mazivere vanenge vanhu wavo kare. Saka kumana inapanda pesa na nao. So kwakanaka. Aiwa kwakanaka. Kwakanaka ndenge ndauya kuona muchembere pamwe chete nekuwa because handimuri kuziva kuti kubva paya pandakatora mainini venyama. Muna mbobvira mauya akatengeta kuti maakunakirwa nekutaundi. Aiwa. Tikati garisana iyo wetaundi newetaundi. Aiwa. Tatiri mbogadzirisa kuti tione kusvikawo takarongedzeka. Nai. Tikabva tangoya ari maoko here. Chete. Akoma. Saka mauya nayandibva mangosvika pamasvika ari maoko. Aiwa. Muneiko? Masiya kumashopu. Tiri kuti isisu nyaya ndenge ndanyanya. Chipama chinotaura. Nyaya ndenge ndanyanya kufambira mukoma. Ndeyekuti mbuya vanofanira kuti waone chi mainina. All right. Saka imi muri kuziva here kuti mbuya vari kudzoka rino? Sezvo waenda nhasi. Handizivo vangasvike nekutobata maoko nekudzoka. Vanogona kutorara. Kana kuti wodini. Wofuma wachidzoka kuseni. Havangamboenda semudei wodzoka vachichema nenyaya yemakumbo avo. All right. Ayo, hapana chakaipa. Inini hangu kubasa ndenge ndakumbira 3 days. Saka so ndikarara nhasi nemangwana. I think mangwana vanenge vachiuya baby. Hapana chakaipa. Yeah, saka hatinokwanisa hedu kurara. Kurara. Ndohombe manje pana. Ndohombe iri pano. Ihondo yei.
pekurara isina muchembere ndiri kugara mukicheni namuchembere. Imba iri kuzasi pakaisiwa maroja kuti wawanawo zvekubatsirika makutosiyeka mukoma inini ndakabva kutauni andine ndinopa ndinoziva pandaitokukumbirirai pa 3 days zvino manje handina pandaikukumbirirai pa 3 days pekuti munge muchirara nemudzimai wenyu. Isini namuchembere unondoziva kaupenyu kekumusha ndokenge tangojaira. Mukadaro mukoma tinenge takuita ngetakuda kurwisana. Hakusi kurwisana. Ndikutokuonesa iwo zvavo. Ndikutongokuonesa. Saka imaigwisa maroja muimba iyi muchiisa maroja kuno iso manje zvaakuda manje. Zvaakuda mbuya wako hazvichadini. Aiwa. Saka ini ndouya kutauni ndobva kutauni. Mabvunzira makuita munoita unge pamwe ndakuita unge ndini ndakaisa maroja. Mbuya wenyu ndo munouya mobvunza. Aiwa, saka mamunorara imomo. Akabereka baba wani? Ndizvozvo ndazvinzwa. Mamunorara imomo tinongorarawo tese. Handiti wana wepano. Hapana chakaipa. Tonga imomo muchirara mukicheni make tongorarawo imomo. Zvinochibuda here muwane rumu mwana wamai? Zvinochibuda? Zvinotadza kubuda. Nando munenge makarara? Hazvibude tichawo. Zvinotadza kubuda nei? Hazvibude. Wozi kana iwe uchitaura kuti hanzi torara the same iwe unorara kune mukadzi wako indorara kusaidi nemukadzi wako. Zvinochizobuda here kuti inini ndinenge ndichingopfakanyika pamwe pacho ndichimedzera mate zvinozobuda baby. Aiwa ndiri kukuonesa aiwa ndichipfakanyika muhani room mukakicheni ikaka ndichimedzera mate mukicheni imo. Aiwa idzo nyaya dzamakutotaura idzi matoni dzimwe dzenyu nyaya dzimwe dzenyaya dzipi baby indakwisa zvino mumba. Aiwa munondoda kundionesa ini ndakakurira panapa pamba pedu kana ndichitobva kutauni ndichiuya panapa ka nenge ndiri kuti ndikuenda kumba kwedu handiti ima mungantaurira kuti hanzi murugara muhani room mukicheni kana muchirara mukicheni imomo ndorarawo mukicheni nemukadzi wangu imomo tichimirira mbuya kusvika wauya ndokuudza zvandiri kutaura kuti hazvibude zvinobuda sei tikutaura kuti muchembere akaisa maroja asi kana uchikwanisa kuita baiginya woenda uku kunenge kwakapatwa maroja tanga tisingararire kuti ndakakurara mazuva mangani? Amakarara acho mairara panze. Hamuna kuita mwedzi wese isati mazuva matatu chete. Ndakakurara mazuva mangani? Nini panapa ndo pandiri kurara. Ndo pandiri kurara. Ndoti umoda kuti makuda kutsiwa. Hangu kuti pamwe mune muchirara panze. Inini shamarika. Aiwa uye. Munoziya manje ka. Ndo zvatoda kuona. Asi makani maka kani? Hapana kumaka. Aiwa muti hapana kumaka zvemuchivhara dozve. Munoti hapana kumaka muchivhara do. Ndiri kuedza kutaura kuti inzwa shamwari. Aiwa. Unofana kunzwisisa. Chii chanonzwisisa? Unofana kunzwisisa. Sauda undite seya. Ini ndiri kuedza kutaura kuti azviite kuti tirare tese mukicheni. Asi isusu takambofarira iye. Mazuva iyayo mimi maiteta zvamaita hazvikwanisike ba. Saka mimi mazuva iyayo. Kana makutoda kudaro tokuna kutotadza kuita. Ramatambirira chamakutiterai. Asi dane ndino pandaiziva pekukwanisa kuti murare muchimirira muchembere achiuya mangwana. Ya. Mairara. Torora tese mukicheni. Aiwa imi minzwa izvemainini imi musapindire ba. Aiwa ikona kuti wasapindire nyaya idzi mudzimai wangu kadotarare panze. Mudzimai wako but haapindire ba. Aiwa inini manje mukandidaro mukoma ka. Mukadzi wako ukukanganwa tiri kutauni achitaura kuti munopinduka ndichimedzera mate saka wati tiri muno mukicheni. Uko kutauni taiteyo tiri muimba ye. Iye raundi manje. Aiwa. Ndichimedzera mate. Inini shamwari. Maini nandi muri kuona zvikuita aiwa iwe apa papinda azviite ndio zvandiri kutota ungatomirira mbuya wenyu muri panze ndiri mutorwa here nipana hausi mutorwa but mabatira wakandita alright ikoko kwacho kwauri kutaura kuti kune maroja kwacho ka ndokwandakuenda uko enda iko isu chatuza ukada kutarisa kana kuti ndiri kunyepera unoziya shamari iwewe ka unoziya shamari iwewe ka gara mukicheno gara iko Disgusting.